Right. Right, guys, Mira and Uze. One's the joke of the century. I don't know the joke of the century, right? So, look at the one. Today was young talk between wife and a girlfriend. Chop chop and this block about Ziwa, Monondis, do sumo young. Says on that already chocolate. They don't move one wrong in my Zania to Zona, says on Rotor. So I'm never wrong. I'm never wrong. Says on that already chocolate, imagine. Right. Mtsauko ndiwechi pa girlfriend namukadzi womumba, right? Ndingafunga kuti mutsauko unga vawemera nimboseva biscuit ranga. Nayo mira. Wife yakafana TV yemumba. Plasma. That plasma you have in your house. User sphere kunjani. Wife yakafana TV yemumba. Girlfriend tongo ifananza ne mobile phone. Yeah. Girlfriend tongo ti mobile phone, right? Kana uri kumba noona TV yako asika no kubuda. Unobuda ne cell phone. Haubudi ne TV. Vari ko vanoda kutra kubuda ne ma TV yakakurisa kubuda no, right? Undurusa matudi. Vanhu rume vanoita ma girlfriends kunze. Mentality yavo inopesera ita sezvandataura izvo. Vanotora wives nge TV. Votora girlfriends nge cell phone. Girlfriend inenge chindwa nayo out chididi. Girlfriend inenge iri ka cell phone. But let me tell you something. Usafara kana uri girlfriend hey ndanzi ndiri ka cell phone. Mira. Kana uri kumba manje. You watch TV. Wagara pa sofa, right? And sometimes you enjoy TV. But most of the time unokwanza kutamba ne cell phone. Kutamba kunonakidza ne cell phone. Ndo mistake yavanoita. Saka iwo mukadzi uri mumba kwaona murume wakasingachatambi newe. Ava ne cell phone kunzo. And zvida zvokupikisiwa. Ukaona usingachatoiti majokes nemurume wako mumba. Uripo udoitwa majokes naye kunzo. Cell phone yavapo. Kusari pane ma cell phone. Munhu wese auya achiungana musitting room zomirira TV. Hapana chachinja. Kana pasati pane girlfriend murume ndepi taonga. Rambo eda mpana wangu uyu. Munina wangu uyu. Taonga. Chikuru kwangu atinaenda mbenge miro. Right. Saka ainomboreba live yeyi. Sachaita manje bless up. Taonga kana apinda chokudza. Problem inoitika pa ma cell phone ndekudai so. Cell phone inokwana munhu omwe. Comfortable. Variko havo vamwe vanoti vane mukadzi mumba voita big booty woman kunza. Usually to my body robot to my slim don't need my cell phone. The TV is the big one. Rasni wakumba nevana richingotaramba richingodidi. TV is almost free. Ungopaya maybe pamwedzi license kana pagore license. It's almost free. But cell phone manje it pays you go. Cell phone pay all the time. It says that you pay monthly every day for or else no block you cut you. TV cut you. Ukaona uzokatirwa TV chabarika. Saka ndo zvinezvo kaitika izvozvo. Ndo ma contracts acho nawana. Cell phone kari cute, kari slim, kari heavy, kari replaceable and kari portable. But ku replace a TV kunoda time. Matombosungisana. Right. Pama operational cost manje. TV iri acceptable because benefita vanhu vese. Vana benefita pa TV. TV ndi madam. Murume benefita pa TV, anobikirwa anodii, anowachirwa anodidi. But cell phone manje. Simwe dzenguva iri high and demanding benefita cell phone chete. Kashoma kuona cell phone benefita kumba. Inenge benefita cell phone chete. Zvinoitwa ne cell phone benefita iwe muridzi wayo akaibata cell phone ne cell phone. TV ine remote control but cell phone haina. TV unokwanisa kuiti madam nasa musikuenda out. Madam aiwa nasuri kusara nevana shamwari. TV but cell phone haukwanisi kuicontrol because iwe unenge uri mubedroom uri kumba kwako. And haucontrol cell phone kana yada kurohwa nyoro inongorohwa nyoro because ine imba yayo inogara kusango. Saka ndozvo zvakaita relationship dzevanhu vanoita ma small house.
ivo vaya vanhu vanoita masmall house vanosvika pamwe panorambiwa nesmall house zvokutoposa aita bp kutadza kudyamba madam muri right baba marwara here kubasa chichi unokanangwa nesmall house zvakanaka unoita songo chareva kuna madam vako iwe kureva kuna madam ndarambwa madam ndarambwa nesi kwakune shush unjani wena shush ngicela shishimati shishimati kaprofile picture kako kuikuseki Newcastle ndandado kukangamwa noda mabhisikisi aya ekuzimbabwe aya right hanzi namolini shalom this is deep right aiwa mtatatanga right ndati tv neremote anditi cellphone haina right tabva ipapa cellphone in a two-way communication you talk and listen pacellphone ukada ungotaura unokatiwa so kucellphone you talk and listen as well but kana tichitaura zvetv mukadzi womumba you don't talk you just listen and most of the time tv yemumba ndi madam havawanzi kukakavadziwa madam anongo avakupita cellphone ndo paine advantage cellphone girlfriend remember that cellphone girlfriend muri right here baba mwana mati chiko muri kudiko nhasi manje tv yemumba madam inongori whether you want it or not kana vadotaura vadongotaura pano apadlisa dzanhasi dzimwe nguva wanenge wakangoteerera manje cellphone dzimwe nguva wakatoburitsa mweya hamuna kutsemuka here teti pamaburitsa mweya hamuna kusvuka ndozvoita cellphone manje kumba wakaburitsa mweya wagara namadhamu unorohwa nemutsvairo ndikujoka but chandorora chokwadi right saka cellphone manje tati inodhura but kana munhu ane cellphone unokurumidza kubata mudeni kana munhu ane cellphone unonyatsoona tv hauchena interest naye because patv unogona kuona cellphone unogona kuona pacellphone unogona kuona tv futi ndiri kutaura kuti kudii tv iri superior but tvs don't have viruses tv ndeyebumba kashoma kuti tv ite virus kana chiti virus ndoreva kuti mukadzobumba kashoma kuti akupesiki siku unoipiwa kumaselfone kwaunenge wabuda kuselfone uko ndokunana tsika nditsikewo saka ukaona waita stick kune small house auindi kuna madhamani unless vo madhamani yavo vo cellphone because remember cellphone hakungozi mukurume chete madhamani anogona kutaura chavo chicellphone futi saka pavaviri va panenge pane umwe ane cellphone yamupa ngwangwazi because sika haibvi mumba chamuchama tv haina mavirus kashomanzwa kuti tv yakazorohwa nevirus chinorohwa nevirus macellphone mamobile yenyu aya ndoanopindwa nevirus right saka because cellphone is easily hacked cellphone inokwanisa kuhekewa ichienda kulidl kushopu kunotenga makangoti pipi because haisi married cellphone mukadzi girlfriend haingamborambi munhu chinzwa kablas kana wakaro une girlfriend kunzoko iye ichiziva kuti nemukadzi zviziye kuti haimborambi murume murodhi nekuti iwo inodanana nekashoma inenge yakapusa small house inoramba kupfimbiwa murodhi nestranger ndine boyfriend achoripi ari kumukadzi wake ikwe right ndo zvinoitika izvozvozvo saka a cellphone can be hacked easily kana kutobiwa saka kana oneka cellphone kako ingoziva kuti kanogona kubiwa uri kuna madhamu vako kutv uchiwacha tv unogona kuona cellphone kadi kabiwa remember inongori analog ngoti tiri kutaura tv asi tichitaura zvimwe mavirus hoobomolina handisitombonyeba mavirus anobva nekumaselfone right saka ndiri kuti kudii dene tastika kumatv for public interest ngoti tingostika kumatv but problem yematv manje ndambokudza tv dzinorema tv dzakangodai tv dzinongozvere tv nyangwe ikaita dust haizvipukutika tv haina basa nokuti kendenge haitombokendenge kuti chii chiri pairi tv inongo cellphone cellphone tinongori bobo cellphone tinogeza cellphone tinodididi tinotenga maperfume tv unogona ngoise kana une tv mumba mako imbondibvunza rwakaimuvha rongani mumba uchiclean
vane matv ndudze tv inongotorwa for granted, but rimwe zuva mbavha ikavuya mumba imomo inogona ngoya yoba tv inobiwawo as well, but also akabirwa tv marwadziro zvinoita anodarika cellphone, because unotanga kufunga kuti yapinda sei mbavha yapinda sei mumba, yatakura tv yacho yaitakura sei. Ndiruzama kudii ukatorogwa madam vari bumbaka wakapana munhu abirwa tv, tv chinhu chaunoexpecta ndo last thing chaunotakura kana wakutama. Panje ukaita ikubirwa tv unorohwa nehana hana yako inorohwa nehana kuti I never thought that's why mjona varume vazhinji tikarambwa nevakadzi so kana tikasiyana unobvunduka I thought it was in my pocket. Ndo inotambika iyo because itv kurambwa neka small house small house kana utoda ne small house nongozati any day unogona ngouya wakapuwa red card. Small house unogona kuudza pamnini muri kundiroora here this month ikoti ndina madam okay ndaona munhu aroda ndiroora bye bye, hapana negotiation, inongokuudza izvozvo ende hauna zvaunoita futi. Wada kuda kudi inonoudza madam vako, inonoudza tv kuti munoziva makore ese aenda nichingoonekwa nawo. Saka nyaya ndikutaura ndekuti kudii ndeyekuti panzapo varume vane magirlfriends, varume vane magirlfriends panzapo magirlfriends ndo matv ndo macellphone. tv vamadam ari kumba. Saka iwo kana kuti uri tv madam chinzwai chireva imboitawo tv inoteererawo inenge cellphone ine maqualities ecellphone yokuti dhidhi vakataura unomboteererawo wozopindura. Zvino tv chakaipera wangodai ukangoita on haistopi kusvika watobaya pause inotaura kuti and dzimwe dzacho hadzisomboripiti, hadzina rewind ndona at least. Saka vanhukadzi vanhurume vazhinji mumarelationship marriage zhinji dzamuriona dzakasimba simba idzi dzakatochengetwa nemacellphone. Actually in psychology tinototi isusu a lot of marriages have been saved by adultery. What am I trying to say? Marriage zhinji dzakamira dzamuri kutoadmire dziri kutosavewa neadultery. Yes, ndio zvandataura chaizvo. Marriage dzamuri kuona dzakamira zhinji idzi dziri kutosavewa neadultery. Munhu anenge achizati handine ka small house kangu, zvandisingaitirwe mumba ndichanoitirwa uko. Iwo madhamu achiti handine boyfriend yangu. Saka kumba kwekuchinakidza hapana anoti kwewewe waswerepi. Umwe nomwe anenge achitya kuti anozonzi waswerepi. Saka mumba munoona kuti ndokuitira mvura ndeti achingobuda yachibudawo. Samere vanhu vanodanana kuma holiday vanenge vachitoenda vese vachidididi mumwane wake. Saka musangoda kuadmire zvamunoona mudzimba dzavanhu. Ndakambotaura nyaya iyoyi yokuti boys regai kukoperana. 7 it's a number of completion, but kune ways akawanda ekuti uwane 7. Ukada kuti 7 minus 0 unowana 7. Ukada kuti 6 plus 1 unowana 7. Ukada kuti 5 plus 2 unowana 7. Ukada kuti 9 minus 2 unowana 7. Ukada kuti 10 minus 3 unowana 7. Ukada kuti 100 minus 90 chakuti unongowana 7. Saka iyo rega kuti ukaona munhu ati 7 plus 0 akaita 7 wokumadhuma woda kukopa marriage yake kuti nekuti yana 7, iwe ingoziya kuti uchapesera pa 7 chete. Answer ndiyo imwe chete, mese mchangopesera married. Rega kukopa kuti ningi zvakaona munhu ku night club ndonowana wangu ku night club. Unoza zvinoita vanhu imbwa yambovhima. Ndaimbogara mumusha. Unoza kana imbwa ikamutsa tsuro pane rimwe gwenzi so ikadoiuraya ikaenda nayo kumba. Inoramba ichingodzoka pagwenziro ino ichingoti gwenziri ko inotsvaka iyo tsuro yacho yakaiuraya. Ndizvo zvinoita vanhu izvo. Dzimwe dzenguva ukabata hove uri panemwe, ukabata zigwaya paunoraura paya, ukanobata zigwaya wakamira panemwe nzvimbo, you're just tempted every time kudzoka uchinomira ipapo kuti uzive kuti aiwa dziva rakakura iyi, hove wakabata yaingozvipfuurirapo hauzvizivi. Ndiri kuti kudii? Ndiri kuti dzimwe nguva tinoda kungokopa vanhu. Vamwe vanhu vamuri kukopa chiti vari happily married ka vari kutoda kubuda marriage dzavariro muchida kuvakopa, muchidomodhela marriage yenyu navo muchiti the marriage yangu yaita seyani
iye munhu arimo achiti zirumeri ndoda uri siye mana ndo pane nyaya ipapo. Saka guys, dzidzai nyaya iyo yandakuudzai, maselfone nemobile, amamobile nematv. Kana uri madhamu emumba, beware, kuita tv hakusi bhoo. Ita tv iri portable kana kalaptop, kekuti murume wako anokuti uri laptop kune ipad. Actually ipad inenge ine dzimwe ipad inotoansa hello idi ndo yaakudiwa iyo. Iva madhamu vemumba vari kaipad, zvemazi tv aya mazihombe maflat screen 70 inch aya, uchingoti uri 70 inch ndini ndinogara mumba ndindoendesa vana kucrate, uchingomuka wango relaxa usingagezi uchirara nemazipijama, unorara nemazitracksuit, iwe unorara uchidzingirira. Musarara makapfeka imwe akadzimi. Kana uri married, munhu wese ari married kuba nhasi, dzidza chinhu zvandikuudzai, usambofa wakarara wakapfeka hembe. Kana uri married unorara wakashama. Kana uri married, newe murume wavati unezibhurugu, unoita nezibhurugu unopengera. Munhu wese ari married, rara wakapfeka nothing, usina chawakapfeka. Ndo dzidziso yamunofanirwa kudzidziswa kuchina kuzvina zvenyuzvo. Unorara wakapfeka wewe nemurume kusvikodi. Fana udozo tsvaka ende kupfeka kwachona. Kana uchipfeka pfeka zvefake zvazvo zvimatambo zvazvo. Kwete unorara wakapfeka vamwana kana vakorara nezvimawansi, unorara wakapfeka chiwansi wewe nemurume, chiwansi chacho kuti chinozipa kusvika kuuro. Kudovhara magedhe ese kuti murume achida kupurudza nocho tokupurudza ndosingarupurudzira zigwai. Unoziva gwai? Why? Once kana uri married unorara wakashama. Zviro zviroitika izvozvo. Hatidi zvokuzoti muzoitwa matv, because tumaselfoni tiri kunzouka, tumasmall house, murume anosara osvika uko kanenge kakatoshama, kanotomutambira kakangoputira nezitauro, imi muchirara makafuka mazigumbezi, makafuka mazigumbezi. Kasmall house kanenge kachinomutambira kakangoputira tauro richidonha by mistake, zvokuzviitisa kuti murume achingosvika tauro richidonha. Zvino imi munge rikadonha tauro mhere yamunoridza, munoita senge mavura emunhu kuti apologize. Sorry, ndazoisa tauro ndichibuda mubatu kuapologiza kumurume wako, wozoti kwanzi yemarriage haishanda. Ewa, regai kuita zvematv izvi. Right, zvese zvandataura zviri correct and handisi mudhi wokukakavadzana nemunhu. Taonga uripi? Ndiani aroda edhiwa panapa? Ndiani aroda edhiwa? Timbonzwa kuti Bhiyula anoti hana Bhiyula hadi edhiwa. Yeah. Ndowazana ndikangozama kuedha 2 akaramba edhiwa ndikoclose. Because kaapu kekunyengerera ndisandakadownloada musystem yangu. Ndiani anoda iri? Nakiziraba kuHurungwe. Kunobva vakadzi vekuHurungwe. Akanzi Hurungwe. Declined. Right, kwasara 2 ndikangodeclinwa ne2 izvozvo. Timbonzwa P Douglas. Ava hawanzi kuramba kuedhwa. Vaedha tombovamhoresa pane nguva dzinombotaura navo. Saka kune boxing, ndiri kutobuda izvi ndina kutoenda kuboxing, handina kuri order boxing. Ndiani ari kukomenta mukaka wangu? Gym. But dumbu rangu ndagutisa, dumbu rakagutisa. Chii chimwe chamamu chida kutaura? Decline. Right, last one. Then akangodecline. Flow Makina decline, and then kunanga decline. Katimboti energy tinzo energy akangodecline koya Tavara. Energy ndeipi yako mudhara wangu? Ndapa taura zve. Ndozoishiya kuti kumbenge kuishiya kumbenge pandatodisappear. Kumbenge ndonyora kuti I'm live. Then it's live. Energy ndeipi? Grace ndoro ndeipi? Wangada kuedhiwera. Tuma live don't allow to diki tinosheka kutava mavana noda kudownload. Right. Sandara unzo munhu ari cellphone ndiana. Pane ka cellphone here. Pane mwari small house ndoda kutaura here kuti chinoitika pa cellphone. Kana kuti mwane ma cellphone. Cellphone kamukadzi kekunze.
TVs gadzire mumba. Timbonzwawo experience emaselfon. That in a lot of marriages have been saved by adultery. Vanhu vakati